takavaka pamwe chete. Ini ndinoita zvekutengesa, murume achiweza zvoti iye aitondishandisawo achiweza. Ini ndaipedzisawo zvinhu zvake zvaaiweza, ndichipenda ndichikwesha zvichipedzisika, ndichienda unotengesa zvinhu zvake, ini ndichitengesawo zvangu kumusika. Takabatanidzana mari dzedu dzavaka musha wedu, takagara tikaita vana vedu vatatu. Taita vana vatatu, akazorora umwe mukadzi wechitu. Arona mukadzi wechitu akatanga kundishungurudza zvokuti akanga asingachandioni inini, asi ndaingoita hangu zvemusika, ndandisingazvitarisi, ndichingoita zvese. Kana ndikashaya shuga, ndikashaya chii, ndaingozviitira, ndandisingazvitarisi. Asi akazosvika patakazoti gore rapera ndakatovakisa chibhorani. Ailoja achigara kuFezi. Ndavakisa chibhorani, inini ndaita mari yandinayo. Chibhorani taane nguva tisina chibhorani. Ndakuita sei? Ndakuvakisa chibhorani. Akazongoidzora kamari bijana. Tichingoti tiri waka musha wedu tiri pamwe chete. Takazonetsana mazuva akapera. Murume vasvika pakuti handichakudi vandipa gukuru rekuti enda kumba kwenyu. Pandaenda kumba vandiperekedza. Vasvika akati, kana uchida unodzokera uchichengeta vana vako. Ndikati, inini handidzoki kochengeta vana vako, mukadzi wako ari kwedu apo, ndiye ari kukonzereswa kuti ndiite sei tinetsane. Pataigarisana tiri 2, tatisinganetsani. Ndatogara ndiri kumba kwedu, ndakaita 3 weeks. Ndikati vandazofona kuna mai vacho, ndikati mai, ini ndoda kuuya kunochengeta vana vangu ndiri pamba pangu. Muroona munouya chidi ndichitaura kumba. Saka mazuva acho ndandiri kuHarare, ndikati alright mai, ndirodzika mangwani. Ndadzika kubva kuHarare, ndadzika kumba. Pandosvika ndotaura mai, ini ndoda kutobuda ndoda kuenda kwambuya Korea, ndakavafonera. Alright. Ndopandakuzwa murume akutofonera mai. Mai Pama ndandoti ndichamuregerera achinge achigara pamba. Asi nekuda kwekuti handichakwanisi kumuregerera pa. Nekuda kwemuromo wake, mai Pama haachafaniri kutouya panapa, anotokanganisa mukadzi wangu kuti aone kuti achaipa kudi mukadzi wangu pamba panapa. Saka mai Pama ngaatapura newana wake aende kunotsvaga kwekudini kwekuvachengetera. Ndopandakati inini manje ndakavaka musha, ndochitapura vana 4 wekuenda kochengeta kupi, pandinotangira pacho ndepapi. Mari yese yandaishanda ndaingoshanda tichingoisa pamba tichiti tiri waka musha. Saka ndauya kuna mambo ndikati mambo wandibatsirawo kuti ndoitawo sei munyaya yangu. Nyaya yangu yokuti makarambana here makarambana here. Murume akati handichakuda. Murume akati handichakuda. Kubaisa kuzomba uyu. Kubaisa kuzomba. Munowana ngani? Tine 4. Ndefo. Wani makuru makati? Tichigara tese tine 16 years. Wani wacho ane 15 years, musikana muhondo. Mumwe wacho ane 10. Okay, saka baba kaenda kuroora mukadzi. Aroora mukadzi chine chibve pamba wakamisa. Wachigara iwo wari iye achigara nemukadzi wake. Bamba. Sorry, Dad. Unaitwa Chipokore. Mashoko ese ari kutaurwa nemudzimai uyu haana umbo wakazara, ndiwirirani nazvo. Ndinogonawo kupawo tsanangudzo dzangu maringe nezvakazoita kuti tisvike pakusiyana, kuparadzana mukuzopana gupo. Isusu nyaya dzedu dzazvika tumwe twese tine yatitorina basa. Pane nyaya ndikuti kubvunza kuti mukadzi ati makawaka mese imba. Ichokwadi. Imba makawaka mese ichokwadi. Ndechekutanga. Chechipiri, mukadzi ati iwe wakamutora mukadzi wako wobva kugara naye muimba yamakawaka mese mukadzi. Zvakaitika mambo. Kutoti ndiuye pamba ipapo mudzimai uyu akanditendera kuti uyai nemukadzi wenyu mugare pamba. Saka ihongo. Saka ndiye mukadzi kuti akakubvumira kuuya ndiye mukadzi akakubvumira kuuya. Ndiye anofanira, ndiye anokutaurira futi uchienda. Ndizvo here? Handizivi matongero amunhu. Kana iwewo uri kuti ndiye akakubvumirai kuti muuye, andika
kuti akubvumireka kuti muuye, kuti means kuti pane kaelement kekuwirirana pakati pako iwewe nemukadzi, kuti manga muchiri pamwe chete, ndizvo here? Manga muchiri pamwe chete. Now macircumstances adii achinja, hamusiri pamwe chete, uyu wamuramba asiri mukadzi wako. Ndakatanga ndinopuwa gupuro inini 4 years back. Saka kana iwe wakazounzwa wandisawo rako, ndakazoendesawo rako. Saka kana wakazoendesa rako rechituka, it means kuti gupuro rekutanga harina kushanda. Gupuro rekutanga rakaenda harina kushanda, razoshanda nerechitui rawaendesa iwewe, because harina kushanda nekuti makaramba mungori mesi, ndosaka harina kushanda. Iwewe wakaramba kuramba, because ndiwaifanira kunge wakabva pamba because wanga warambwa, saka wakaramba uri pahumba, saka inzi gupuro iro harina kushanda. Saka izvozvo manje is now your turn yekuti wakupawo mugupuro kuti umubvise pahumba. Zvino wauda kubvisa wavhasiyana newe manje, iye wabva aramba kwei kubva amhandara. Mutemo uri very clear, uri very simple. Iwewe ndiwe waramba mukadzi, chekutanga ndiwe unobuda. Chechipiri, mukadzi ane wana wese wari below the age of 18. Hai ndikochengeta vana ivo mustreet ba, anochengeta pamba pavo, baba vavo namai vavo. Pamusoro wemama. Mukadzi handina kudzinga baba. Sekutaura kwaari kuita mama abhuya wangu waiwapo. Pandakasvika pamba ndichisisana. Pane kudzinga mukadzi nekuramba mukadzi. Mukadzi wakaramba here. Mukadzi ndakaramba handina kudzinga. Kana wakuramba it means hamuchakwanisi kugara nese. Zvandakatotaura mama, ndakataurira mama ndikati mukadzi akasununguka kuti aramba akagara anouya achigara pamba, which means ndaida kubudapo. But kana muzonere kuti haukwanisi kugara neumwe mukadzi paimba yawakawaka neumwe mukadzi, ndopane yaito. Handiti mambo mazonza ndataura, ndati ndakataurira mama kuti mukadzi anouya achigara pamba, which means inini ndaida kubudapo pamba pacho, ndandisingadi kuramba ndiripo ini. Ndaida kutobvapo ndonotsvaga kwangu kukunolonja. Saka uchikuitei? Chandisina kuzobuda mama wakandifonera ambuya wakati hama dzemudzimai wako dzaramba kuti iwewe munge muri mese pamba ipapapo, uyu achigara pa uyu achigara pa, hazviiti. Saka wakati chii? Mama wakati mwana wedu achaya achitora zvinhu zvake. Saka mwana urikapara nyaya, wabereki vari kutaura nezvemwana wavo nevazukuru vavo, handisi? Asi mukadzi urikutaura nezveimba yake newana wake, ndokusiyana. Wabereki wemukadzi vari concerned nemukadzi, asi mukadzi uri concerned nezviro zvake zvakashena, investment yake mumarriage. Ndiye arikutaura nezvayo, asitaura nezve zvokuti vanambuya vari kuti zvese hazvina nebasa. Nyaya iri kuti iwewe nemukadzi wako muri kuti newana, iwewe uri kuti mukadzi ari kuti iwewe shamwari haukwanisi kuuya kugara nomumwe mukadzi paenda ndakashandira iwewe nei. Kana uri kugara uri wega iwewe it's okay, but not kunza umwe mukadzi pako. Ndopane nyaya ipapo. And iwewe uri kuti ono iwewe unokwanisa kuenda uyu mukadzi achisara pai Pamba ipapa. Saka izvi ndo zvakanaka izvozvo. Iwewe enda nemukadzi wako enda. Uyu musiyewe newana pai pamba. Kana wana vazokura, kana vazofunga kutengesa chii imba, it's okay. Wanotengesa chii imba. Mune muchato here? Dai mama mune muchato, mutemo waikubvumidza kuti ivi nyangwe wana waine chii wari below 18 maikwanisa kutengesa mosheya mari. But now that hamuna chii? Hamuna muchato. Handisika? Isu pane wana wane pasi pe-18 mamai haada kwekuenda ba. Handisika? Saka baba waramba mai ngaabude pamba asiye mai nechii newana wakachengeteka pamba. Kana wana wasvika 18 years then mozogara pasina mai, motengesa chii imba, mosheya chii.
handina kumboramba kuchengeta aiwa mhuri yangu. tisapindure izvi panyaya zvimwe zvese ava masapota yaozazviita gora unataura zvaakuda saka iwe ukateerera zvemasapota usikateerere unobata bhora kuleitin area kusapota yakudaidzira wabata bhora kuleitin area repo wabati pena uti ndazibata kozi nani kozi nesapota ai isi kuti siya masapota anobvunzwa kutaura zvaanoda refu uri kuno tatisa refu saka refu ari kuti bambo imimi nemudzimai wenyu ibvai pai bamba motsvaga kumwe kwaunodii kwekunoga mosiya mai avo vakashandira imba yani yavo newadyi welifa wavanga vachishandira newe wana waenjoy chii the right to shelter handizvo here baba saka muri kubuda rini kupera kwemwedzi ndizvo here mbuya kupera kwemwedzi vachanga wakubuda nemudzimai wavo ndaida kuti mudzimai wavo aripi aanga ari panapa ndamutaurirawo hapo mosvika mumutaura azina mambo shoko renyu ndere kuti mai shandaiwo zvenyu zvemaoko enyu munakirwe neupenyu zvinoshandwa nevamwe hazvinyanyi kutapira handizvo ndizvo here bambo saka mai kana wasati wabuda mande ndimozonitaura handei kumba